Pamusori changamira. Inini nyaya yangu na no rest kachi. Ndiye kudanana nemukadzi wangu. Kusvika pakuitisana mwana. Ndiye andakwirira naye. Mazvinhu zvaka no rest zvinotaura tapiwa uri kuwirirana nazvo Achoka. wakaitisa mwana uchida uchiziva Aya ah wako waitorara umasina kurara nemunhu waitorara nepa wairarara waiti inako ndasingazivi aingoti ndezvemungonakirwa chete ngonakirwa nemukadzi wemunhu aiwa haungataure kuti ndasingazivi saka haasi kuramba munhu wako wochipira dare kuti muda kuripa nei pamwe uda kumuhambene zvauda kuripa mukadzi wako pinadii aripo nemwana wacho. Aripo nemwana wacho. Ari muno amukadzi ngauye papa amati ngauye pavarume vake ngauye pavarume vake enda kutoseka kuti kuseka newere netabarika nevarume vesho gara pakati varume wako komaizitireko nhai mai mureva kapa Ati ndare rimwe vakakutaura tinosimudza voko vatini zvakakutaura. ko neamai chii chakaitika kuti muzodanana na no rest kusvika pakuzoita nemwana pamusoro murume wako akasina nguva nini ngasina nguva nini nguva iyi taimanyatotaura tadare tinyatsonzwa pakuitika mangwana asingaonozvawakwana munhu ainguva yachimbounguruka vaikoshesa sabata aikazi vaikoshesa sabata sabata rinogara ririko bonai baba anasa ukura here sabata akubereko vana mangu yesabata nai baba zvekutaurwa neadzimai venyu hanzi maikoshesa sabata kupfuura mukadzi wamakatora haana kuinga sadza pamusoro idare. Nyaya iyi ndikutoinzwa kutaura kwavo. Inini ndinogara kubasa. Pandinotouya kubasa kutobvawo kubasa. Ndinotouya ndichitotonduka kuzoona mhuri. Asi kana tato mimba yacho yemukati nokuda kwekuti vane vako vafadzi. Anenge ari masorisori. Ndazorwadzwa nepano. Kusvika ndatresa nyaya yangu Changamire. 3 years is not a joke. Zvichiitika mumba mangu. Kuti izvozvo kungatarisa kuti dai zvainzi ndakasvika pakuti zviri nani mundipe kalenda. Kuti musi wamunenge maakuda nezvangu moita sei? Mondiudza. Munongochiudzwa kuti ndikurwara nechakati. Nyambisirwa inhau kuti inini pakusapa kuzvarwa kwomwana uyu takati dzinenge 7 months ndisingazive munhu. Mwana wacho azvarwa futi vabva vaziva nyaya yavo yekuti chi vakasangana neni mwana anochema. Ndauya pamba inini vanomubva kuti vari kurwara. Saka nyaya kuzonzi sabata tano makore mangani kuti chigara tamboita vamwe vana nhasi kwese kuti ndozotaurwa nhasi kunzi sabata. neamai zvakatanga rini zvesabata vakatanga kuenda kubasa womvura saa pamwe pese apa pasina vati vamwe vacho navasi vake zvevake pamusoro edare tisandaendera mberi nenyaya yangu ine kodzero yekutonga waweni nhamba dzangu dzisipo avasisatisokunyongai vachida kuedza kukwedza iwo ndivaifana kutaiva uyanyavaka
nevabereki vako vasingazivi. Saka unoda kuti abereki hama yako kana kuzanyara kwako kana vari vapenyu wotoda wangochita zvechikomba hauzoti unorovesa amai kana kutungisa amai kana wakatongwaraka zviri tonani kutoningina vozi vakazvinzwa vanorwadziwa waona vozi kana ari murume akangwara anobva atoti kana kuda zvinhu zvako kuna atezvara ipapo unozoita seku zvinhu zvacho aiwa izvozvo vanozomhan'ara kana vasina kubvisa saka ivo vaihwirira nokuti wanga usina kubvisirwa saka ipapo utotonyarara zvinoita munhu akangwara andonyarara kuito kuda kutonike onai plus azandorest chii chakaita kutiwo une mukadzi pari zvino handina mukadzi ari kupapawo pari zvino nguva yacho nematanga utana nangari asiko angaenda anga asiko amai avanhu vakatonditsvaga kuti ndizopinda mutambudziko vachitaura problem yekutiwo vane problem yavanayo saka ndakatoprogress kazindo problem yanditoshedzera semurume hauzokwanisa kukunda ndozvakapinda matambudziko namnyama ndo vakatokushedza saka wakatendamba kwavo vakandishedza kwakandishedza hapasina tokuchinyara vatauda tokuziva pamwe wakaitendera aiwa akatepa mamunudzamu kudai makarumwa nemadhiri kana nenyoka zvacho naya maisi ichokwadi rechikutaura nemakashedza munhu vabereke nyakabva ui kuindunduma darweni madziva muri mushona chachai kati muri right muri right ndandoda kubvunza pane mubvunzo wati nini tine kodzero yekuti zvinofanira kutongoweni nehama dzangu dzisika musi wamakafunga kudanana nemurume wenyu makambofunga here kuti zvandari kuita zvehama dzangu hadzipo kana kuti murume wangu haapo saka nhasi makuda hama dzenyu dzeyaro pazvinhu zvenyu zvamakaita mei munongosorovhaka sekuzviita kwamakangoita pekutanga zvinoratidza kuti mapinduriro acho nemadairiro auri kuita kadai namonga rumwe munhu anenge wakadzi vari munomuka pano pandakatogara ndatotota nekunyara ndaiva wakatonyarara zvako zvimwe zvacho kana kuti wotozozvipindura batiri kutodaira zvinge munhu wakaita zvinhu zvakanaka but zvinofumurisa umwe wanhukadzi saka pavarume ava urikuda upi wacho varume vakutua wauri kuda wacho nendeuke hapana chero dai nandiri mubereki wako handifambiri zvakadai unonyadzisa aunoda murume wako uyu unevanangani uyoyo ndiwechingani saka wati hauna unoda iwe saka murume wako hauchamuda hauchamuda endao wauda nouye wache mukadzi akaenda ndo wakuda wauda mauda kuenda uchikomba here unoziva mwanangu dawarumwe hakuwane ndoda murume wangu ndakaita hangu kudzenza murume wangu ndinevana naye uyo wakaita kudzenza ne watoradza kuti murume wako hauchamuda ore tinegadzirisa sei isu tungatirambanise vanhu tiripo kuti uchi mugarire mhuri yako shamwari hazi ndakuuya kakwauri inini hamumba zvinazoyonga wakuramba aiwa ndanguva ndikupa kuti mukadzi aiwa asi makasangana kangani nemukadzi wako kawazi
kahwanyeti nobva watoita alichoka shamwari apeno pane ada kudingikinera ada kubatsiro muri tisati tanhiri oraiti ndikumbira kubvunza chikomba kuti chaizviziva here kuti uri mukadzi wemunhu ndaiziziva wakanaka kana aizviziva kanizvizvi majivira pamusoro idari yaita zekuti ndinotomhanya kumberi zvangu apa tinonge tiri tingangoti kutambisa nguva nekuti zviripo mukadzi mudzimai ari kuti varume vese hasi kuvada kusavada kwake chikonzero ndechekuti tingati akaita unzenza nemurume wechipiri asi hausiri unzenza nekuti pane mwana saka chipo chekuti akato mukadzi nemurume pakati uyu mukadzi nemurume saka magariro ave kumashure kwese neuyu akatata kuita navo vana neakaita neuyu pada zvimwe magariro mamwe chete akaita ato mukadzi uyu tikazvitavisisa pada atoone mumwe munhu anaye pari wechitatu zvokuti tingangova tiri kuda kuedza kukamanikidza ava zvize zvangu mawiri anyatsoita nyaya kuti ndeyekuti chii asi mukadzi uyu anotofanira kunga ane mumwe murume waanaye kutaura kuno varume vese ava asiri paara ndosaka ivava kutongopisana pachavo kuti akarwadziwa ndakaitisirwa mukadzi wechituwa wacho futi otherwise akatotorerwa havasisiri vese saka chero kuda kumumanikidzika kuti ngaadzokere kune murume wokutanga hapana zvatetichiita uye wechipiri akutongotyawo nekuti matorero akaita anoziva ndo matorero aanongoitwa futi kuti unhu ndo hwama yavo ukadzwa matauriro ari kuita chero ukabvunzwa naamai kunze ungadai uchinyara hapana kunyara nekuti zvaakatoita zvese izvi zvinoratidza kusanyara saka anoenderera mberi nekusanyara kwake akubvunza handizvezvokureva zvakuita kubvunza kutati wezi kutoona pane ishura asati akuitika kuti mukadzi anoita chipari chevarume obva avaramba kuti varume vacho nevese saka pamambo teitoti wezi kana angaifunga kuti haabhadhariswa kwakutobhadhariswa nenyaya iyona ona yekuita chipari kuvarume hazvati zvamboitika muno mamusoro tatotanga kuzviona kwauri tikutoda chipiri ndechekutanga kubva kumukadzi chatiri kuona mambo kuti afana kubvisa pamwe tingapedze dambudziko iroro then chechipiri takukumbira murume uudze mambo zvauri kuda kubva kune chikomba chechi kune mumwe hameno kunonzi akadzi nyina kuti kana vava omgwasha pamusoro ichakabira otaura zvauri kuda pamusoro idari inini chekutanga vanhu ava vari 2 vaitozivana kuti vaitisana pamwiri ndakachengeta kubva iri nhumbu ndikatenga preparation kusvika nhasi mwana wepaari ndikanotaura navo nanyakudirwa nasekuru vangu kuti nyaya ndiyo iripo vakandirambira sekubvuma kwavarita kuno mudare ndikatambisa mari yangu nenguva yangu kuenda kunokwira dare kusvika pari nhasi ndakudirwa havana kundikoshesa paukama hwedu saka inini zvokuti titi pakati pedu kuti ukama hwedu huwirirane mushe mushe ngatitangeita vandiwera kubva pandakachengeta mwana tochizotaura zviri kuseri ndosaka takuti urehwa chitaurai zvamuda kuti muita sei muripwe weza hatingaenderi matare every month tichiita matare ekuti nhasi makataurirana zvenini next dare totaurirana zvinhu saka ibva mangotaura isusu mambo ndo anozomuudza kuti achiita sei kana musina kugadzirira toona mbokusimudzai munyatsonogara panze munyatsogadzira zvamuri kuda zvacho then mozodzoka topedzisa pamusoro idari inini expense randakaita kusvika pamwana paara nezvese zvandakatenga ndoda 500 US 500 US yemwana
isiri yekupinda mumamangu. Yekupinda mumamangu nyakudirwa ukama wedu kuti uramba wakaenderera mberi. Uda mombe 3 dzinotsika. Zvamakaona pamwana udo zvinogona kuti tazvidiki tichibva pano. Ndapenda Changamire. Vanhu ava pese apa vaindirambira ndakatofamba kuti mwana wechizotoda iso mwana ari kuchema asinganyarara. Pakuteya kwandakaita. Saka izvozvo ndo zvitori pamwe pangu. Koemi mama, okay, pamakona makunyimwa ndo pamakatanga kufamba papa. Aiwa, vakatatu kuzinhu vasatapedza izvo nokuti kana tichaja muntu vanochaja vari pamwe muchadzokerana muri mukadzi nemurume mune vana vairi. Toda kuziva kuti iwe uri kuteedzeredzwa tarati mukadzi hachakuda kuti mukadzi wako ukumuda. Changamire kuchaja pandatoita pao ndekutorwadziwa kana patakatoenda kwaSabu ndakatonozama kuda kuzama kugadzisa nasekuru wangu apa ndikati asekuru mukona mumba mangu ini ndino ana adika ndinozovaita sei ndiri munanda basa asi asekuru wangu vanakoshesa vana vangu. Ina asi kuzoti hachandida inini achingoti ngatigare nemhuri yangu pati zvaakubuda munomu ndezvekutoti ava vari 2 vane umwe upenyu hwavari kutogadzira kusaidi hwokuti hatingangoda kuti nyaya tafambira muno mudare yehwani tikada kuzotaura dzimwe nyaya dzacho pa tinge taada kuenda kusirira nekuti Changamire zvakaoma kuti izvezvi mukadzi wangu anenge achitamba mukana lero achinotora mari achipa ufu izvezvi mumasima manyono atora $260 akanopa ufu. Saka ndiri kuenda kuti saka vanoti havachandanira papipo ini ndini ndisadiwe ada kuenda kumamani. Pamusoro imambo ipapo tauro pari parikwereteswa mari tonga vanhu vobva vanokweretera mari vachidipa kuti vadzosere pakweretesana mari hayo apapo hazvipo zvavakatowanda vanotoripa mari vanokwereta mukanda vanenge vasina mari zvokuiti vanokwanisa kuishandisa. Saka kudzosera ndinoti ndinodzosera vanenge mubereka iyeye kuti shandisai mari kupera kwemwedzi moisa mari yacho inenge ichitoperwa painoita 3 months yodzokera mari iyeye inozombeda nezveiwo handiti hangu zvekata kushopama. Okay, ndokakakwezva mazepi izvo zvazvokwezva vasi ora chamani tingasperere nyaya yako yakapera vati varikuda mombe 3 nenhingirikiri ne500 yezvese zvawakaita sei zvawakaita ndo zvavari kuda kuti muvaripe kuitira kuti ukama hwenyu ugare zvakanaka muchenesana mazvinzo here. Inini mambo ndokumbirawo kuti mari iyoyo ndikuchema vanhu kwanise kuiwana mari iyoyo. Unobata mari pagore ndogona kubata kana mari inogona kusvika kana kuti zvekuma $700. Shamwari, uyu mukadzi wemunhu ona waparadza sembe yevanhu kwanzvako ende mimi urikutaridza kuti musekuru nemuzukuru handidi kwakukumbirawo kune muzukuru wangu kuti handirizitsira kwakukumbirawo zvechokwadi. Muzukuru wenyu usekuru wenyu nemuzukuru wenyu wakamira sei? Ava ndaasekuru baba vamai vangu. Baba vamai? Baba amai ndichitovaona pavarama ndi baba vamai vangu. Okay, vakanyenga muroora. Muroora kakana baba chivati muroora pako saka dzakutoiwanda kaiti saka amene mama ari kukumbira tokuti handida but hausi kutaura ka isisi tati pauri kuchema pacho neibva wataura uchemo hwangu pamombe ne500 mombe hazviite because mombe tinovanzoti kana daya mando nevana 5
dzadziri 5 because mwana mombe uya pari zvino techiti gomba rumari namwana techitoti mwana wake waona saka dziri pa3 waona saka pauri kuchema ungatochema pamwe papreparation and the preparation acho paunongochichema unongochichema wakatarisa kuti pamwe unenge uta vaitenga kumabhero kana kuti hatizivi chikuita kuti ucheme waidanana nemukadzi wemunhu moreover mukadzi wemuzukuru wako kwakutokumbira kuna muzukuru wako hamena muzukuru ndokuoneredzero pamarafu pamusoro ichangaisa ana sekuru vangu ava handifunge kuti pane chingachemera nokuti ndikuti ndikatarisa vana vangu ndikudonha musodzi so mukunzwa pfungwa dzana amai vachava vana vangu vachaenda kupi ivo wavo mukadzi vakaendesa vakati havarori kune vemafuza varipo apa handisi kudzoka kumashure changamira kana ivo vati preparation nesereraki mune mayogati mwana achirara achichema inini ndichirara ndichishushidzira ivo vakarara vachifadaya ini ndakafurusa stereka vakagraduate vane degree nandina apo waitonotenga yogati kuti achokwavo saka shamari varamba saka tota handiti wari ndaasekuru vako here saka vasekuru vako vari kuchemata muderedzere wemishando changamira asekuru vangu vandiuraya kudhara hapana kusiri kufa ngavarwadziwa ini ndikutorwadziwa kudhara kukumbirawo tsatsano pachedu imamwezara kuti tinoyamura yakudirwa handitoyamura chandirikutaano kana muchichema izvi muchiita haikona kuti pachedu kunyenga mukadzi wemunhu kumbira kuti ai vasekuru ndakatadza kana muzukuru ndaakangaza ndapinda mukamenyi ndakamuti aiwa pachedu ndiokuita pamusoro idara kamara hatisi zvekujoka newe weziva uri kuti mambo vari kutaura wobva wataura wakutoti haamuzukuru ndakakanganisa hatisi kuita mafanidzo wakwanana vachiseka hazvisi kureva kuti pari kuitwa mafanidzo wani wezi unotofanira kuzvirereka ndokuti akuregerere kwete zvemafanidzo zvakuchiitira togona kuseka asi tichitange tiri kuita tamba newe nyanzoratidza kuti wakabva kune vanhu kana uri kukumbira kwete zvako zvekutamba wani toita zvako zvemafanidzo ndikukumbirawo mambo mambo wasiri wakanyengera mukadzi taura newakanyengera muzukuru ndikukumbirawo muzukuru ndakakutadzira semawirirana atatamboita pakutanga kukumbirawo muzukuru mamawirirana kuti pamusoro onganya yakangoti ende kwasambo yagadziriswa vatawirirana tsanamba vati nda mombe 2 ndomawirirana tatakaita natsana nyaya yagadziriswa saka ndikatozongonzi nyaya yavo yakuno inini hangu ndadabvuma aiwa tasipangazva kugadziriswa kuti titsvage mombe dzogadziriswa saka ndikazonzwanza vaenda hamoti vari mamuri kwasabhuku nemhapa mambo saka akuda mombe 3 kwasabhuku hapana pamunonyorerana kuno kwamambo wanegirati munonyorerana kana tokutera tevana kutera sabhuku hagunoti kutera saka akauya kuno mureva muzukuru ndiwo sekuru wako ari kukumbira kuti pamari apa 500 dai mamhondideedzera kuishanda isekuru wako ukama haugezvika
kama ugeze oya mukazi anenda asimchasara kama wenye mwitibirira Nawali anzani noles muzukuru wako aramba kukuderedzera saka hapana mambo zvavangaiti nokuti ari kuti asi vari kuramba kuderedzera mambo tatongokumbira muchiisa judgment ibva yapera nyaya tozvatangokumbirawo kwamuri mambo asi kuti tirambe tivanyengetedza tosvika mangwana asi tachikumbirawo mambo pamunoisa judgment uye mukadzi mubva mambo wake mutongo wenhingirikini amen anotsvaka ndoti vasaramba vachiita izvo raitinyakudirwa muzukuru wenyu aramba kuderedzerai anzi monipa 500 nomombe nhatu mombe nhatu pane vana vatatu vake vaviri wakuitatu saka dzamombe nhatu dzamunokona kumwarika chiamzaini then tobva tango kana mambo wakajaji ana achataura asi tinozongowedzera mukadzi wawaita muno munyika muno ndo first time wandana dai wangu wakapara hako mhosva wabvuma kuti ai mhosva ndakapara mukadzi wangu murume wangu ndikumuda newabva wati vese varivere handivati zvinoreva kuti uno umwe waruda anipo pasaidi kwawaruda wakabva wakuenda iko saka unofana kutobvisa mbudzi yokuita zvawaitezvo ende mbudzi yokwamambo unotobvisa iri mbudzi hombe chaivo nokuti hazai ndambozviona tozvati wakanganisa varume vanonyengetedza dawangoti ayo ndakanyengetedzwa tashoka ndenge ndichipuhwa shuga zvese asi murume wangu ndiri kumuda ndinobva watotanga kuti vese varivere handivadi asai ndambozviona munhanta vese iwe unoda wangu uramba wakanyarara iye murume ndiwo kuramba pamwe murume wako angasvika kuramba angatini nokuti zvezvamukupa maakupa vana nhama anouya haagoni kuchengeta vana vake ndosaka kuona hurumende yange yakati mwana vanogara nhama kusvika vanari vano 18 nekana padayapa iwe kwauchatidzira ikoko achakutora yanosvika kuti ini vana vako handidi ndoda iwe chete woita sei hatidi kuona vanhu vaitambudzika ive mureva dai zvenezvo kuti mukadzi wako anga achiuda dai tigara nemukadzi wako zvinowanika izvozvo nekuti vana ava vana vanotambudzika vana vasina amai vanonetseka wauchatora yana achiita za ndinochengeta vana vako agarawo 2 to 3 years vana vanodya iwe uri mai mureva mafunga muchi kuti murume hamuchada here hamuchada murume hamuzi kufunga vana venyu kozvino unoenda nawo kupi vanongototaura chiure chinonakidza uri pamurume mbesawo kana watoenda hapasina utaoneyeko uchaenda kwarufunga yangu kuti ndozvaunoita
kana uchifuma tutaenda kuna uti iyeyo achangaza anenge angokuti uchanditambe wakambotitamba paipa waona pamwe achaito 5 days unenge wakutokomberena kuti ndimatano chetemaimurewa kutoti achada murimi ioro watadzira murimi woti handichakuda aito anofana kuramba Apa mampu